Shadhaya abva apinda nehati panyaya yekwaCharamba and JahSignal. Anyora zvakawanda zvimwe zvinorwadza mwoyo. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Mukomana sezvamunoziva ane opinion ende kazhinji kacho anenge achikrasha vanhu vechikadzi. Anyora akati this old simp can't forgive an upcoming musician for sampling a song but can forgive a woman who lied to him about being a single mom. Nyaya yakaiya yekwaCharamba yekuti vakachata Mai Charamba vasina kutaura kuti vane mwana avakaita before vasangana vaCharamba yabva yangowinziwa panyaya yaJahSignal. Aiwa ka mukomana maelders haataurirwi nyaya dzisina maturo. Nyaya iri pano ndeyekuti JahSignal wakaba nziyo dzekwaCharamba izvo zvekuti vanhu vakaroorana nemvana hazvina basa rese. Pane Venzalpa anyorawo akati JahSignal ita diss song uchiundura Charamba kuti ndosaka wakaroora mvana ine guma. Asi JahSignal abva angopindura akati aiwa hatitaure bad about our elders usadaro wangu. So vanhu vari kufunga kuti kutamba asi havasi kumborealize kuti ikeria yeumwe munhu inogona kungoenda down the drain. Ko zveumvana nezvimwe zvakadaro zvinopinda papi kasociety aka kanorwadza zvikuru.